Vanhu munyika yedu yeZimbabwe voparara nemaaccident. Tinokumbura tinyore mucomment section kuti rest in peace. Welcome pano paTirari 263. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara, wetina on the notification bell. Izvo zvinozobatsira kuti iwewe urambe uchiwana maupdates kubva pano paTirari 263. Zvisinei, ndisati ndakutaurirai nyaya yeaccident yaitika along Bait Bridge Road. Regai ndikutaurirai nyaya iyi. Pane vasikana 2 vamuri kuona pascreen penyu apapa. Vasikana ava va2 ava, umwe wachona akafa. Nyakufa ndiye uyu wamuri kuona pascreen, ndiye akabayiwa nebanga nauyu. Nyaya yakamira so. Vasikana ava vakarwira mukomana vese vari 2. Varwira mukomana vese vari 2. Nyakuuraya akaona kuti akurirwa panyaya dzemaoko, ndopa akatora banga akabaya umwe musikana kusvika mukufa. After abaya umwe wake akabva atiza. Mukore unoyu vanhu vachiri kurwira munhu here nekuwanda kwakaita maruva enyika. Ndinokumbura kuti zvadofika comment section, vasikana ava vakaurayana vachirwira mukomana. Nyakuuraya kutaura kunoku ari kutsvagwa nemapurisa haasi kuwanika, akangosiya abaya munhu akatiza. Ende life yako haisisina peace ende wakapara ngozi. Ndinokumbura kuti zvadofika comment section pamusoro penyaya iyi. Regai tipinde munyaya yeaccident yandaona zvemuzora nhasi. Ndofunga ndichakuisirai video mozvionera mega. Pane quality track inotakura quality gas. Ndokumbura kuti zvadofika comment section. Track iri raita accident radhumira patrailer yeBhazi. After radhumira patrailer yeBhazi, tareceiver sad news dzekuti munhu anga ari mutrack requality gas afira ipapo. Chikora rechipisi kwaari. Tinokumbura kuti zvatinofika mucomment section. Accident iyi yaitika along Bait Bridge Road. Ndokumbura kuti zvatinofika mucomment section. Zvinorwadza, zvinosirisa nomakesi atiri kureceiva. Wiki harichaperi usina kunzwa nzi kwakadai kwaitika accident. Inyaya dzemaroads here, inyaya dzemadrivers edu here. Ndokumbura tisubscribe uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru. Zvinozobatsira kuti video rineri ringe richionekwa nehama neshamwari vanenge vasati vaona this video. Vanova vachibatsirikana nekulaika kwaunenge wangoita. Ndatione video. Track quality gas gentlemen richangoita accident panozipa chii pana West Nicholson, just after Macad, 10 kilometers after West Nicholson along Bait Bridge Road. Track quality gas raita accident side swipe netrailer yeBhazi rekwa revival, but driver quality gas anenge afira mutrack izvozvi hazvina 10 minutes zvaitika. 10 kilometers to West Nicholson, driver with quality gas anenge afira mutrack make. It's very sad, it's very sad. Track quality gas, please fambisai mumagroups paite help. Pasati pasvika help so far zvichangoitika zvina 10 minutes zvaitika. Raita side swipe netrailer yeBhazi rekwa revival rarichienda on the way to Bulawayo. Please share mumagroups paitewo help.